Mafanzi muri ngoda ngoda ndiko kusa. Ndopazazosvika nevasikana. Ngoramba achirwara kumbotraya kumhanya nekuchipatara. Chipatara chakazvikona. Tazongoramba asungirwa takamboedza sikana zva. Aewa zviri kupi? Airamba kuyamwisa mwana uyu. Kunyima mwana mukaka unoshaya kuti aida kukodzeka here, aida kutengesa here izvozvi izvi mwana hanzvadzi yangu aenda. Voloso ndanga wakadyiswa iwewe. Ndakambokuudza. Aiudii mukaka achitadza kuyamwisa mwana. Chipa nguva yekuchema kutaura nyaya dzina. Kuchema kupiko ndiye akonzeresa kuchema kwacho wambomuona achibuditsa musodzi. Mukaka wacho akuda kudya here mukaka? Chidya ka uyu wausirwa. Zvimwe zvinhu pfungwa semunhu mukuru. Hakuna vholoso. Mazozviona muri mese nemukadzi wako. Makaronga dhiri ka kuti mwana akafa mokodzeka mukaka manje mukaka wemunhu hauna business. Mutadza kuchengeta mbudzi nemombe muchiti muite mukaka mutengese. Aiwa aiwa iwe wanga usipo iwe wasvika nhasi hauna chaunoziva kuno. Wakwana here? Ndimi maita kuti tiungane pano iye nemukadzi wake uyu muri two. Mwana 3 months mutadza kusvika kana 2 kg muchichengeta mukaka. Chengetai madhongi, mombe, mbudzi muite business remukaka kuti chikama ika. Iwe wokama mukuyo wokodzera. Aiwa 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 ndarwadziwa inini panapa. Shaya mukadzi wangu. Tichakutaura nyaya iyi tapedza kuchema. Tsvaga pamberi. Tabvira kare chingofamba siyo. Apa tabva kumba tisina kudya. Ah, but nguva ino yekurima manje. Ndanditsvaga kana pandinokumbira magaka ndichi. Ah, siyo. Watoda zvesadza chairo siyo. Chandi tinodyira kumba. Kumba kwacho tosvika nguva ipi? Takutosvika. Sinyoro, imbotakuraiwo bhegi sinyoro. Ah, imbotakuraiwo bhegi. Ah, sinyoro ndoti nzara zvese here nhai sinyoro? Ah, ndidzure tsitsi. Una zvandiri kuona. Kuchi kuti? Pakaungana vanhu pane nyaya. Ah, irufu chete hapana vanhu vakangoungana mukore uno. Tingosvika tingochema nevari kuchema wepa. Kudaroka. Eh, dai tikasarova dombo manje. Unosvika vanhu vadya ka. Vanenge vadya iva. Vasati ava, hadi tingonomira mira. Eh, hadi ipapo. Hatizoshayewo. Saka urongwa hanzi wakamira sei? Eh, mwana ari kumochari but anofanira kuradzikwa nhasi. O, ari kusvika nekundoradzikwa. Ya, tangoti semwana mudiki angasvika akachara mumba tongosvika nengono kuchengetedza. Ah, kufa inguva yaMwari, ungochema netariro. Yeah, ndizvozvo tichamboedza tariro dzacho. Inguva inenge yakwana. Yeah, asi waimunyima mukaka. Iti. Mukaka mwana ainyima mukaka. Mazuva asikana inhamo here kana kuti nyaradzo? Inhamo zve. Hanzi inhamo. Zvinowanika. Murume aende moyo wakanaka zvake asikana. Ha? Goni. Tuma kumana to. Dzasvika. Angoti pasahwira kandi ndasvika nehungu. Unonga uchikafu wanga wakamira sei manje? Sinyoro sabira kuenda sinyoro. Sinyoro sabira Ko, vanonga vadya. Tari pashumiro yedu. Zviri kuwana chikafu chese. Chikafu. Chikafu chiripo chiri kukwana. Ndekuseri kune madzimai ari uko ndokune chikafu. Alright, tikatibva taona kuti chakamira sei kuti Ndarimbosvika kumakoto. Saka ndinoona zvakamira sei. Alright. Nerizvi, tamu. Vanhu munoziva here? Tatoti unowaziva wabvunzwa zvehuni wani ukati edza svika. Ndatoderwa ndatovaziva ndevekupi kuti vanogara kupi mudunhu rani handivaziva. Kana atofirwa wacho havasikana unoziva kuti wanga uchitomboziva kuti pano chii chikuitika. Aiwa mirai vamwe vanhu vakajaidzwa sei vakadaro vagadzira saizi. Nguzoti patosvika pangu achitobvunza kuti hanzi inhamo here kwete nyaradzo. Nangodairo ndichingotiwo Mira pamwe. tambo zvandakaona. Kase? Aiwa. Kuderera kupenga. Vanhu vanga vaine nzara. Kudera misha yevanhu. Munenge mataura imi. Vasiye vadzoke. Madzimai akakufototambanuka. Akafaranuka zvisingaite. Koyo nyama. Kuenda mbuzi kuti kune mbuzi. Ngaikwate. Ngaikwate. Atoviga kamukapisi ka. Ah, zvakaoma. Mbuya Mwari yangu yakwana. Yangu yakwana. Oh, ya, ya, ya. Vana baba nana mai. Eh, isati chagara. Takuti tinofanira kuti ase tirongedzere zvekuzodzoka manheru. Haa nekuti sawira ka atirwadza. Sawira hapana changa asingasiye kumba. Angosvika kumba kadrink, kashuga, kakirimora, mukaka nanjauziva. Aiwa sawira andirwadza. Andirwadza murume uyu. Kurwadziwa chaiko chaiko ndokwandaita. Unoziva nyaya yanga ichiitika pamurume uyu. Aiti akasvika kumba kwangu, ndofunga adzimai angu apupura paya. Haana chaanga asingasiye. Imwe nyaya inonyanya kundibata kubasa pataienda tese kubasa. Alright. But baba, murozoti masvikiro amaita apa murozoti mamurisa rake zvishuwa. Mutorozoti mimi ndimi akutofambisa urongwa. Iye kandosaka ndandati vakomana vane hunhu. Alright. But isusu tatongosvikawo panapa titongorovaidzi. Ungatiuziva kuti munhu akafa nei? Wo uyu zvakanoitika manje ndezvekudai so zviri kunzi yakanotanga irichi furuwenza ndofunga ndiyo dziwa mupengo yakauya furuwenza paya paya inoti shuga zvapinda kushuga manje kana nditi ndo nyaya yekuti nekuti mukomana aiti kana achibva kubasa aisakanganwa kutenga inonzi cream donato rake re ehe zvanoti shuga futi ipo paya paya zvasangana nechi makumbo tuku kudai plus madress sahwira wangu madress saka chirwere chakava chidi chava chamubhogedza kwakunobatwa inonzi chi meningitis inonzi Meningitis. Saka haa, urwere hwaramba humusimbira takatozviona kuti haa, kwakuendwa chaiko hapana gara zviye ava madzimai ari kubika kucatering makaiwanepi Vane kwavabva uko. Alright, alright. Inda pane vanhu vandatumira kuti vadi vauye sezvo ndandanenge iyo funeral policy yasvika Polisi yechi aka kajira kekufukidza muchakabva kuenda ndandatumira kuti vatese vabatanise ndo polisi iyo. Ndizvo chaizvo ndiyo. sasa takuita takunogadzira tobva tapfeka maovha kuti kuitira chimanheru Alright. Baba. Muruziva kuti munhu afa ndiani? sahwira wangu sahwira wangu kauyu ndatozoona kana madzimai ari kuseri kucatering kuti ndo vamwe vaifamba navo hani ndevebheria madzimai ngaabike inobhonzo arinzwa se ngocharara nebhonzo mubheri baba Munhu afa munomuziva kuti ndiani? emaisinyo Ko chiko chanetsa futi nhai. Mama iminyavarai muzvinhu. Musajara musha mwana imimi. unozvatiri sahwira pano here Ingataya kuzochema zvakanaka na. Ndara. Ndara. Right, mamuchitiporovhoka Munhu takanyarara. afa ane 4 months. Nditori nebp yepamuzukuru wangu moya muchinyepera kuziva panapa. aiwa aiwa Bata mukadzi wacho. Bata mukadzi wacho. Makajaidzwa. Bata mukadzi wacho. Bata mukadzi wacho. Tora mpuru. Tora mpuru.